Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo kamudzanyasi zuva ro2 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Ipapa Jacob Mafume aita kuvhundutsa vanhu mandiwe, achireketa kuti aiwa takutonhadzira ipapa kuti tibise vanhu vari paGreenview paya vakagwarashiwa nomwoto manje ano tivaendese somewhere. Kwai tiri kuda kuvaendesa pamwe pokuti pasare pachiwakiwa ipo paGreenview paya. Unobva waona kuti tenda rapinda izvo. Asi kumwe kuvhundutsa kwataitika ndikokuti mumwe injiniya anonzi Simon Muserere woguta roHarare agoreketai kuti kai vanhu kana vari kuseenzesa zvimbudzi ngavagoite kuti vaseenzese maperi makuru. Mhandiwe kuti kwai kunyaseenzesa mugoro muduku kucheredza mvura muchidira mvura muzvimbuzi. Saka zviri kubva zvanetsa kuti tiri kuzobva tatadza kuseenza zvisvino. Unonatsa kuona kuti muembe wakaita kudari mhandiwe vari kunyatembeiko, vari kunyatembei. Idi izvi zvaizvi zvinoita kuhwadza. Rekai tigoona kuti zvichadini. Apawo Kembo Mohadi agonza agopa zviri pamutemo chipatara chomupiro hospital kwaichapuwa michina inoringa nokurapa nokubatsiridza kurapa chirwere chogomarara cancer. Paribe kureketiwa kuti michini rudzii nokutoti heno kuti zvaimboita sei. Asi kwai michini yakapuwa neanonzi Dr. Mary Nyakabau. Ngokwedu kuribe umwe Nyakabau ngokwedu kamu tiri kuti maita okwedu. Chatohwadza kutoti zviribe kuitiwa kwedu, asi kundoti nanahasa peno kwedu wakazoendawo kubulawayo vanokona kuzobatsirikawo nemichini yacho kana zvaitawo zviri nani. Rekai tigoona hedu. Zvikorozvo hurumende zviri kuhwadziwa fani nonyaya yekusabhadhawa mari dzobhimu mhandiwe nehurumende zviri kutosaika kuti sei zviri kudando. Hurumende iribe chairi kureketa mari wana muturi wari kundoti aiwa tikita mari asi kubhadhara zvakaita sana bhimu izvi paribe ari kuita. Zvimwe zvikoro mari yacho yese yazvinowana inenge iri mari yobhimu basi. Kuti waitewo kamwe kanhu panenge paribe, kuti waite kanhu kabodzi chaiko panenge paribe. Kunoita sei wakuru wehurumende wapwerewa wanoenda pakuzvikoro izvozvo? Unobva waona kuti pakanyangariwa chaizvo zvino. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Nyasi bepanhau reHerald raita kuvhundutsa vanhu, kuvhundutsa nyika yese. Kwaiwa mai munangarwa wakutonzi Mother Zimbabwe. Warume. Rekai tindoringa kundoringa chaiko nokutoti zvakadari izvi kana mvura inokona kurega unaya. Rekai tigoona hedu kuti zvinosvika papi. Munondoramba muchindoona mhandiwe nokuti idi tatita zvimbwaba izvo. Ipapa World Food Program yagoti tiri kupa hurumende bazi rayo rinoringa nozvowabasa hurumende kwai tiri kuwapa motika dzinosvika pfumbamwe 5 dziridzo maPrado dzimwe 4 dziridzo maLand Cruiser mhandiwe. Kwai tiri kuwapa dzese motika dzikwai dzatengiwa mari inoita $230,000 zviuru $230,000 pachirungu. Takandoti dai zviri zvekwedu zikunzi dzatengiwa nehurumende yedu dai patobuda zviuru 500 chaiwo nokutoti ibodzi yaibva yanzi inoita $100 chiuru. Wobva watoona kuti pakanyangariwa chaiko nokutoti tatovhunduka kuti mari motika ngani 10 napfumbamwe. Mhandiwe. Rekai tigoramba zvedu tichivatenda kuti waita tusvino kutitengera motika. Kuno kamwe kanhu kari kuwakiwa wakomana kumberengwa nzvimbo pahwizi runonzi Mabori. Mhandiwe pakanyangariwa ipapa kari kutoita kunge kombiri yaRhodes chaiko zvekutoti motika 2 chaidzo dzinotadza kupesana ipapa. Wanhu awa wamapfene aya mhandiwe unozotetekera ukamugwa mari inenge yakunzi yakaisiwa ipapo wotovhunduka kuti makutukutu ese iwaya kuita muyembe chaiwo muzvino zvekutoti kana nyika yanaka
kutoda kutovaka rimwe futi pasaiti kuti zvitekaire zvino mbiri dzichienda uku ibodzi inenge yakuenda uku mbiri dzichienda uku kuti zvitekaire. Heno mhandiwe kuti zvichaitika sei nokutoti zviri kuramba zvindohwadza. Ipapapo kare kwai kuno watatu kanzuru yokuhurungwe. Mhandiwe wari kuita kudemba ipapa kuti takabirei mari shoma nekutoti kureketa kuno wari watatu wagonzi wakaba mari inoita zviuru mazana matanhatu ano 5 kuita 65,000 pachirungu. Kwai watatu wahandiruku Kalavhina apuwa makore 36 36 pachirungu, naRomeo Mupamaonde pokare naAlfred Makama. Awa ndo wakwechemedziwa mhandiwe 52 makore pamubodzi. Unobva waita kuona kuti idihwi, asi vamwe ka vanobatiwa nogoridhe aiwa vanotoburika wadipi kana kugara mujere mhandiwe. Idihwi rikaitiseke nhamo zorugare. Izvi zvakaita kunyangaritsa. Eokam. Zvinohwadza kuti mitemo yacho inosenzera vamwe aiwa inovabata rekaiti goona hedu kuti zvinopera sei. Kuno vamwe amai watonzi ipapa wachakona kupinziwa mujere kana kuendesiwa kumatare nokuti watyaira zvinhu zvinohwadza zvokusvika pakudhumiwa anochitima mhandiwe. Kubulawayo kuku watopona kuti waribe kugwarashiwa kana iwo noapwere wavo paribe agwarashiwa. Izvi mungazvionawo mhandiwe, vanhu vese wakamira kuti tiri kumira chitima chipfuure, iwo wakati ndanongewa ini ndikuda kutotekaira ndiri kutoenda chete. Kwakubhura mhandiwe, kutopona kutotenda yawe kuti paribe zvakanyangara zvazoitika nokutoti unobva waita kuzvisaya kuti kohoko naye wamo. Chii chinoita kuti vanhu vafunge mafungiro akaita kudano? Iri rekaiti goona kuti zvinopera sei. Kumatare kuku kuno vanhu vairiwo kuSouth Africa nomubodzi wekuZimbabwe wari kunzi wakaendesiwa kudare nonyaya yekuti wagovhiringidza kutekaira kodzimotika panyayayo tsaona yakaitika paSeke Musuno. Imi pano imwe nyaya yavari kunetsewa vanhu vawa zviri pachena kai zvirekaiti goramba zvedu tichiringa kuona kuti ichapedziwa yakaita sei. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Wozimura wari kuti iwo tati munhu ngaabhadhare mari dzomutero zvitekaire zvisvinu. Heno mhandiwe kuti zvichaitika chere nokutoti washoma wari kusenza wacho zvino mumabasa zvokuti wakone kubhadhara. Pakanyangariwa kunyangaritsa. Rekai tirambe tichiringa zvedu kuona kwazvinoenda kuti ndokupi pokare kuti zvinenge zvichienda sei. Tinonga tichikunyepai. Apawo kwai anonziwo Business Insider, Zimbabwe ndo ino dhiziri rinodhura. Kwai mudhuriro wedhiziri redu mhandiwe tingoti nyika 2 muAfrica dzine dhiziri rinodhura kupfuura romunyika medu. Wobva waona kuti wakomana ndosaka mabhizimusi emuZimbabwe achibva ada kuita mari inopfuurira zvekudando nokutoti dhiziri racho rinenge richidhura. Tikaitione kuti zvichapera sei. Nokutoti izvi zvinofanira kuti zvichinje. Nyahwa yaJoseph Mutangadura kwairi kwaizvezvi kupurazi kwacheku achaikiwa mangwana. Vanhu vagotovhunduka kuti kohoko aribe kuikiwa papurazi pachepo. Akiikiwa kumakuwa ikokombombera kuku. Unobva waona kuti pano nyaya. Peno vamwe watonhadzira kutokunya madhirezi ipapa kuti wakone kugohwirana izvo zvaakasiyazvo. Heno kana anga akanyora wiri ndo zvinonetsa mhandiwe nyaya dzokukambira zvowapfa izvi. Pano nyaya apo. Tiri kufara kukunyepai kutoti kuno wana muzvinapembe wanosvika 1 chaiwo wakapuwa basa noFIFA pamitambo iri kutambiwa kupera mwedzi uri kwatiri kubata uyu. Wari kuti Brighton Chimene watakakunyepai mazuva mairi apfuura. Pokare naLaxon Mhara, pokare naEdgar Rumaki, pokare naLawrence Zimondi.
tiri kuwati manja makorokoto. Endai mooridza pembe zvizvinu. Nyasi tikaringa mutambo kwatambiwa yadha ikajiwa, yadha yamagaya yajiwa notuviri kututatu twengezi platinum. Tikuti makorokoto kungezi platinum. Mangwana Tero 1 inenge iripo ipapo ichida kuedzawo kuja huku yo chicken in. Heno kuti ichazvikona chere. Simba bhora inenge iri kuda kuedza ipapa kubatana nemakorokozawo pakwekwe kuti waone kuti mbani mukuru. Herentausi yabenza Zanu-PF inenge iripo naScotland yaScott Zanu-PF. Yei zvikwata zvoZanu-PF izvi heno kuti zvichahwisana sei? Tigoramba takaringa hedu. Apawo ZPC Kariba inenge ida kudzimira wakomana onzimbe magetsi. Tione kuti zvichapera sei. Peno ndo wachagwinyiwa heno tichange tichikunyepa ipapo. FC Platinum ikati ngaiuye hayo kepekepe yafara ijero Zanu-PF tigoringana nayo tigowapurirana bhoraro tione kuti mbani mukuru. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kuti zviri kutekaira sei pawanenge wapedza mangwana. Tikaringa wari kutamba pasi rese. Sapsi mukuru wayo Masimola Fani Masimola agoita mafani mhanduwe yokutoreketa kuti kwai isusu tinouya kumisa vanhu vodhudhura kuti wareke kugoita zvavari kuita. Kuti afunge kuti ari kutopesvedzera kutokunidzira huni chaiko, unobva waona kuti tiri tegaidi munyika yoSouth Africa. Ipapa makambani anoita gumi norubodzi akazvimira ega ni ari kufara nokuti abvumiwa kuti atekaidze zvitima zvavo panjanji Transnet. Ndokukona Transnet inenge ichiboyawo mari ndokuti zviite zvisvinu kaiti zvitende izvozvo zvinenge zvakanaka zvakadando. Apawo ipapa kwai muSouth Africa muda kuvhuriwa umwe mugodhi mhanduwe yogoridhe. Tikati makorokoto kwai kambani yo West Wits Mining ndo iri kuvhura mugodhi, iri kutoda unzi ipinze vanhu basa vanosvika churu chibodzi. Tikati makorokoto zvisvinu dai zvatoenderera mberi mhanduwe nekutoti mabasa ari kutsvakiwa idino vanhu zvakaita kunyangariwa. Zambia anokata mhanduwe waakanyorana dhiri romabhiriyoni okuAmerica 19 billion US dollars pachirungu. Idi Botswana iri kunyorana noZambia. Zambia zvikunyorana nokata. Akomana tega Zimbabwe zvinoita kuhwadza tondoringa vamwe vachienda mberi. Idi mhanduwe zvinoita kuhwadza. Dai wakuru kwedu wafungawo zvimwe zvinoita kuti zvinhu zviite nani. Uku Peter Mutarika ari kutoti ini ndatopinda ini ndakutobenhukapo kare kupinda musarudzo dzogore rino dzokuMalawi. Muitiro wacho mhanduwe rekai tirambe takazviringa ipapa kuti zvinenge zvichikaira sei. Tanzania yagoti iyo yaisaka mutemo kokuti kubva mwedzi waMbudzi wanenge wakubhadharisa munhu ari kuuya nondege madhora 20 pamusoro pomari yagara ichibhadhawa. Wari kufunga kunota chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei. KuSouth Sudan mhanduwe kwai mutungamiri wenyika ikweyo Salva Kiir abva ati ndinoita kiri munhu ini. Kwai abva gwema iye mukuru gurukota rache rinoringa nezvemari amudzinga akati bva utadza basa iwewe. Rekai tione. Uyu ndeyo chitanhatu mhanduwe kudzingiwa basa kubva gore ra2020. Anononge waba kudzinga. Rekai tione kuti anoipedza cherei yaatanda iyoyo. Ukuwo Nigeria yagonzi yadzinga vamwe vanhu vanosvika 50 vari wechiChina pokare nevamwe wakabva kune dzimwe nyika wakati wande nokuti vari kuita basa rokubira vanhu padande mutande. Mhanduwe pakanyangariwa apo waChina wodai wandosungiwa wachikaisiwa mujerimo muNigeria mo. Rekai tione kuti zvinodii ipapo. Asi aiwa tiri kutenda kuti waita chimwe chinhu ipapo mhanduwe. Rekai tipete zvirauro tiri pano. Ndini wenyu mhanduwe nawo.